Production. Yara exclusive. Yo tipe, yo be nice. Na boss tewa. Ndinonzi teri vibes anwe imba zviri nice. Apa mangoma ndichifadza boys in the girls. Ko inga kuvafadza inini ndinotraya. Paticha ndinotadza ini tipe ndinoshaya. Akoke kuvafadza inini ndinozama. Pati vanofarira kuona nini ndichichema. Ndabvunza ini godo renyu rakazobva kupi? Godo renyu rakazobva kupi? Makuita godo rekuvata nebhutsu. Ko inga tobva kumwe chete wani kurutsu ini. Ndabvunza ini godo renyu rakazobva kupi? Godo renyu rakazobva kupi? Makuita godo rekuvata nebhutsu. Ko inga tobva kumwe chete wani kurutsu. Makuita godo sera Judasi. Godo riye rekutengesa Jizasi. Hapana kana chimwe chamunofarirawo kunze kwekuona nini chete ndichikaura. Ko inga kwatinobva isusu kumwe chete. Ende takangokura isu tiri pamwe chete. Kana jira chairo isu taifuka rimwe chete. Sadza tichidyira mundiro imwe chete. Ndabvunza ini godo renyu rakazobva kupi? Godo renyu rakazobva kupi? Makuita godo rekuvata nebhutsu. Ko inga tobva kumwe chete wani kurutsu ini. Ndabvunza ini godo renyu rakazobva kupi? Godo renyu rakazobva kupi? Makuita godo rekuvata nebhutsu. Ko inga tobva kumwe chete wani kurutsu. Handitomboroi ndakaviga mupinyu nyangwe mukandivenga. Izvozvo ndezvekwenyu ende shungu dzenyu kundifushira ndiri mupenyu. Mukaona ndichidyiwa munomhanya nemunyu. Tipe ukavaona vachikusekerera. Unofunga zvimwe vanokufarira. Unyamba hondo mumoyo vanokurongera. Zvausina kuita vanokupomedzera. Ndabvunza ini godo renyu rakazobva kupi? Godo renyu rakazobva kupi? Makuita godo rekuvata nebhutsu. Ko inga tobva kumwe chete wani kurutsu ini. Ndabvunza ini godo renyu rakazobva kupi? Godo renyu rakazobva kupi? Makuita godo rekuvata nebhutsu. Ko inga tobva kumwe chete wani kurutsu. Makuita godo sera Judasi. Godo riye rekutengesa Jizasi. Hapana kana chimwe chamunofarirawo kunze kwekuona nini chete ndichikaura. Ko inga kwatinobva isusu kumwe chete. Ende takangokura isu tiri pamwe chete. Kana jira chairo isu taifuka rimwe chete. Sadza tichidyira mundiro imwe chete. Ndabvunza ini godo renyu rakazobva kupi? Godo renyu rakazobva kupi? Makuita godo rekuvata nebhutsu. Ko inga tobva kumwe chete wani kurutsu ini. Ndabvunza ini godo renyu rakazobva kupi? Godo renyu rakazobva kupi? Makuita godo rekuvata nebhutsu. Ko inga tobva kumwe chete wani kurutsu. Handitomboroi ndakaviga mupinyu nyangwe mukandivenga. Izvozvo ndezvekwenyu ende shungu dzenyu kundifushira ndiri mupenyu. Mukaona ndichidyiwa munomhanya nemunyu. Tipe ukavaona vachikusekerera. Unofunga zvimwe vanokufarira. Unyamba hondo mumoyo vanokurongera. Zvausina kuita vanokupomedzera.